Zviri kunzi Saro akadzingwa munyoka mabhunu news channel whatever paWhatsApp ipa panenge pachingotendera pachinetsa nyaya. Muri Zimbabwe nyaya yekupisa unoziva kuti inini pandakatanga kutaura nezvazvo vanhu mune zvimwe zvakawanda zvomaitaura but nhasi ndinonyatso kuonesa izvinhu zvakaitika. Tisati tataura zvinhu zvemakuwa kana kuti zvekuita sei. At first inini ndichingonzwa ndakatongosangana nerimwe link zvikanzoona Saro akaavhura yake channel and I was like ona akabva kudhara kuna vanhu vakambozvitira zvekuti Saro aka-updates wati zvezvi handizvi saka hapana pekuti tinganzwa kuzozvitozviteerera kuti Saro akaavhura yake ndigirikini because kune maimposters vakawanda kuti vanenge vachiitawo zvinhu izvi kuda kuita se kunotaimira vanhu kuti vanhu vateere pane tunhu twavo vanenge vachivhura iwe kuzonodai so boom ichokwadi ndo zvakaitika. So nyaya iri kutaurwa pana pari kunze Saro akaenda achinovhizitirani nyoka yemabhunu wacho because nyaya yanga yanetsaka nyoka yemabhunu akutodzwa kuti iwe shamariwe kunze kuri kutaura kuti zvakati kana kulendi nana Holly vari kutaura kuti vari kuisa mukomana pakona kuti ko mari zvakafamba sei nevamwe vanhu vese nevamwe ma-so-called admins. Saka pari kunzi mukomana ari kutadza kuita account for the money kuti zvakanyatsofamba sei ende nyaya imwe yanga iripo ndeyekuti mhuri yanyoka yemabhunu ndo zvimwe zviri kunyanyozombohwa iye nyoka yemabhunu wacho kuti mhuri yake nzara pakashata rent 2 months patotodiwa chikwereti chitoripo saka pane pachitodiwa cash anenge atori pachi ma1 ndo nyaya yakanonetsa manje iyoyo yabuda kudaro yakatadza kupera mushe ndikukutaurirai. Saka pari kunzi akazobvunzwa kuti aiwa ko mimi muri kungokolekta mari kana zita rangu muchiti ngatibatsirei mari tinhingi nerevolution ende kumberi apa takunzwa makutaura zvekuti revolution futi makakolekta mari nenhingirikini yangu ndo pakanonetsa. Saka vakabva zvamubhowa zvikanzi ina ndizvo kubvunzwa mari izvozvo kana zvatodidi it's okay ndakutobuda munhingirikini macho that day ndo maitikira zvakaita ndo paatobuda up to now mukomana akuzviitira zvelife yake. So inini manje ndinoda kuti ndikuonesa imimi I understand kuna vanhu vanondituka vanhu vachindipopotera panapa kana uchindituka handabasa nazvo hazvishanda hazvisenza zvinabasa kunge rovha zvekuti ndishaudha because I don't listen handiteerere ndochokwadi ende kana ungasatovaziva vanhu vasingateerere unonga watosangana ne-one of the people vasinganzwisise zvomunenge muchida kutotaura izvozvo. Inzwai kamaZimbabweans, nyaya ye-accountability inyaya yekuti iri very important to be very honest. Ine kukosha kwakakosha zvekuti I don't know kukosha kwayo mukunzwisa kwenyaya accountability izvozvo. Pari kunzi the issue of zvigananda zveya zvavanenge vachiita kuti munhu akavabvunza kuti komaita sei bva tichigananda munhu iye ayewa kane mafaniza aya munenge muchiudzwa kuti munhu yechigananda because the issue of the zvigananda inyaya yakatotanga nyaya yevanhu komana vari kupuhwa matenda paZimbabwe vachiita matumbu vachidya mari kunge mushonga wemusana that's zvigananda ende pavanoita tenda pacho vano overcharge votopiwa tenda votoitora but kuti vazonzi guys chiitai account for the money kuti mutaure kuti alright zvakafamba sei tenda kuti izosvika kumari yese iyoyo. Saka zvigananda vanhu vari kuita se vari kushandisa mukana wokutongoti tatongowana chidhiri obva vaita se obva vadya mari. Saka kuti zvichienderana nezvekuita vakomana zvokuti vatadza kuti accountability for mari shoma yekanikino nevanhu ndo panga parungonetsa kuti hamungatakwanise kudaro ende the reason muchiona vakomana vaya vasingakwanise kubuda chiti kule ndakazodai akati chichilazve because inini personally I know their bosses ndinotozviziva kuti uyu anenge achishandira nhingi ende havakwanise kuzviramba pachaunga kana ndiripo ndasvika ndichingosvika ndisati watonzwa kuti ndakutosvika ipapo havakwanise kuzviramba ndizvo muchiona havakwanise kubuda vachiataka bheka ndati iyo shamari unzwa nyaya iripo pakadai mbosiyanai nayo nyaya iyoyo taurwe nyaya yeaccountability but anyway nyaya yacho yakazosorovhwa zvayo yakagadzirika hatisi nyaya yekuti tinoramba tichitaura nyaya dzekudhara ndokwamaona ina ndakatozvinyarara ndakati ina ndichade kutaura nezvazvo but apa ndatozoshamisikawo the next movie akataura nemukomana unzi akanovhurawo yake WhatsApp channel akutanga kuita zvinhu zvelife yake which is good because zvinhu zvokuti aifanira kunge akatozviita kumashure kare akatanga kutoitawo zvinhu zvake because I know kuti these guys vese vanoda political relevance iyoyo yekuti uchipinda mastreets unongonzi ningasvika even vakati vari kugara pasi vari kugadha kuti vagadzire a political party it's something chekuti kana vese vakasvikawo vane mavoices vane kamwe kapopularity kana kuti kamwe karelevance zvinomeka sense at the end of the day. Nyaya chete inenge yangovhundutsa vanhu ndeyekungoti ko wai wadai so uyu wai atiza nechaunga wai azodai so but anzaya mari dzerevolution like what they're doing right now they are fighting kuti uya kuti musi wa31 July tiri kuzoenda kunomacha tiri kunodididi vamwe kuti aiwa uda kurovesa vanhu siyana nenyaya yekuita se yekuenda kunomacha iyo yori kutanga uda kudeedzera iyo because vanhu vanoenda se vanorohwa kuZimbabwe these guys vafights asi because uri kudeedzera geza anombodedzera nyoka yemabhunu anombodedzera saka iwe wai uri kudeedzera kuti undikirikini ayo angooma fights avo
asina chekuita nesu isusu. Inini pandine ndichingoda chete panyaya kungogadzirisa kuti aiwa vanhu munzwisise, ende inini ndiri munhu kuti ndida kuprove a point kana muchinga mandiprovoka. But to be very honest with you, amana Saruwaka is a good guy. And ngataura nechokwadi, he is a good guy. But nyaya yaya pakadhuka kuti pavakanochironga chinjeche avana kuda kuchironga chakabalanza. Vakangoronga zvichibhubhubhu. Ngoti uya ubuda kale zokunze strategy kuzonze yakabhaisa zvigananda is something that you can't tell me inini kuti zvakabhaiswa zvigananda, because I know munhu akabhadhara the lawyer rakazonobatsira kuti pano create kwa nyaya yekunzi azoitirwa aslam. Lawyer iroro harina chekuita nana Saruwaka ende havana kana kumboribhadhara, rakatobhadharwawo na someone wokuti hatidi kuti tirambe tichingotaura zita rake pese pese, but ndiye munhu akatoplaya that significant role yaanenge achiswera achiti isusu takatoita kuti Nikirikini asvike paaveko zvinezvi iye achinyatsoziva kuti haana chaakaplaya, but role yake yekutotaura aita nevanhu achikurudzira vanhu achisimbisa vanhu yakakosha. Iro iri very important. Pakangoitika mistake ndechekuti paifanira kungoitwa masecretary team rinobata mari matreasure zvisina yenye kuita naye, because mari yagara ine chitema. Hama dzangu inzwai chokwadi ipapo muzvinzwisise. Chero iwewe ukanzi wapuwa mari kunzi bata mari yerevolution zvinenge zvitaurwa zvezvo, unoona kutopedzera waishandisa, because zvinotangira pakuti unogona kutorwarirwa nemwana kana kuti wotodai so metse dzako dzikutoramba landlord wako otokudza kuti buda. Ungazodzingwa here wakabata mari uchinde revolution, unombotora umbofana ushandisa, pakuda kuzonoishandisa paipa pakuda kuzonoidzosa zvinenge zvakuita se zvakuramba. That's where the problem starts. And ipapo panotangira dambudziko iroro, mari ifanika yokuti unoidikitirira inonakidza kudya. Handingati I can't say inonakidza kudya as such, but it is kudya. That's all I can say. Mari iyo iri easy kudya. Saka zvadaro manje uyu ngomana pakatanga kubvunzwa mari hashadza dzakuwanda. Musandibvunze nyaya dzemari, ndanzwa kuti mumwe ari unobvunza lawyer muri kuenda makamira sani. Ndakati dzikama ipapa munini, isusu hatiudzwi kunzi wazoenda unobvunza wainterview lawyer wakamira sani, because tinongomubvunza zvezvo zvana Ningiriki wewe musoro bhangu wewe zimusoro rinenge ziNingiriki noya akanzwa kuti kwapindirwa nyaya yacho nevamwe mamedia house akati nchatodi kuzinzwa hanchatopinde nyaya yacho. Everyone anenge nezibande rake. What's so special about kuinterview a lawyer chero ari kutointerview ari kutoningina munhu chero panto ya media house hobo hakuna anonzi media house one ino owner a lawyer kana kuti chichi, because those guys vanenge vane zvavo zvavanenge vachizviita, they are in it for business, they are in it for their personal benefits. Saka we know everything zvinenge zvichiitika. But inini all what I want to say is Mazimba, ngatisarase moyo, ngatisarase munhu, ngatisarase tariro. Panda kuti pabatani vanhu ngavabatane vaite chinhu one. Handiti makati mimi muruda kunoningirikina tikati uyu akangobuda chete zvigananda zvobva zvamhanya. Musachinje strategy, musachinje slogan dzenyu, zvigananda ngazvimhanye. Handiti ndozviona kuti izveso matochinja kana message let's focus on the ball. I don't even know kuti iball ripi rinenge chinzi riri kushiftwa, because the funny thing about nyaya yacho ndozangu kuti vamwe vari papero ende handidi kuti tizoranga tichinhikirikina, because unoziva kuti awo pane chikafu chemunhu kana kuti panobva mari yake yekuti afidhe mhuri yake hapasi pekubata apa miro. That political relevance is very important, guys, to be very honest with you. Muzviziva izveso go to Nyoka Mabhunu News channel yacho unoona kuti yakutotanga kutodzikira, because of kune vamwe vanhu verunhikirikina vakuti vanoti saka izvo zvakaitirwe chii, takutotera uyu kwaavhura ikoko ndiye munhu wedu watakuda, uku kwapindwa nezvigananda aticha listen, hakuna chinonzi chigananda. Strategy dzeZANU-PF dzakasimbisisa and hadzisi weak. Even munenge muchiti manhingirikina intelligence wakomana havasvike vachipinda tunyaya tusina basa, havapinde tunyaya tudiki kuti unongoramba chingonzi badiki chigananda waka vanhu vaya vanotoplaya maroles mahombe ekutoti mimi munoshamisika. Wakaona iyaya inonzi yatinoti the biggest haste yakaitika yekukwachurwa kwakaitwa opposition chamisa achinohajegerwa paipa achitorerwa Ningiriki, ndo maro anopindwa nevakomana veintelligence chaiwo manje. Kwete zvamunenge muchiswera muchiudzwa kunzi pakangoda zvonzi chigananda munhu adai so no. Inini pane point yangu ndingoti hapana kwamunosvika muchiramba muchidimburana tuzvikwata, because patiri kudimburana patiri kudidi pese paipa ZANU-PF iri kuramba ichibatanidza vanhu vayo, iri kutoti iwe ichitopedza kudai kuti mutsvangu akatsamwa, it's okay, but wayataurirana ona mutsvangwa dhiri riripo nderekuti nhingi pakadai so iwo wakambodyawo paipa vototaurirana votounganidzana kuti apa tisakangana tikada kudimburana shamwarika vanhu ava hatizovagoni. And then the rest is history.
So it's very important kuti vanhu muzive zvinhu izvozvo zvinenge zvichiitika. But inini aiwa ini pangu ndatotaura nemi ndatokuonesai musaswera muchitsamwira saruwaka musatsamwira vamwe vakasara inyaya yekuti pakangoitika ma misunderstandings zvinowanika mukurarama zvinowanika muupenyu everyone munhu wese ari panze ari kutotiraiwo kubatsirawo nemwoyo wokuti ningidai abuda ningidai adai so hapana nyaya kana hombe stereki paya hapana chinonyanya kushamisira I know kuti vanhu vazhinji mukushamisika kuti sei zvaitika zvidaro kuvhurwa kwaita kwaAfrican ngirini yake. You are supposed to do that before. Inini anga ifana kunge akatoivhura vanhu vachimufollow kuside kwake so that iye paanozouya paipa achipawo ma-updates munhu wese because vanhu kupa ma-updates vanenge vachipa in solidarity with nyoka yemabhunu since iye asipo so that kana iye paanozodzoka oita carry on newhatsapp channel yake nemovement dzake achienda kumberi mafambire acho ndo maitikira zvaifana kungoitika but izvo zvo zvakuita kunge nepamwe pamwe zvakutanga kuramwirana because uya kuti ndakutendawo ndakadai achateerera anchadidi come on now azvizobudise mupikicha yakanaka handiti mazviona but aiwa ndatopedza nemi ati hazvidi hasha zvinoda kuti tingozivisana kungoonesana zvine zviripo inzwai kakomana nevasikana kana kuti mhuri family big family kana uchingoti muSouth Africa uchidoregistrwa company ovavhurwa FNB business account zvinizvo zviri izvi zvinoda mufezanzi Owen anopedza basa Owen ndiye wani munhu angona kuregistrira company kuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit passport yako yaunayo iyoyo ndo yaanotoda kuti ungoya nayo chete ishandiswe. In fact aufani kuenda kwaarika kungotaura naye panhamba dzake dzendatoisa pascreen otokuitira kuti kwauri zvinhu zvako zvinototumirwa futi zvotodzoka kwauri ikoko munenge matopedza. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Usasaswera uchivhairirwa nyaya dzemabank account nevamwe vanhu vhura yako.